Angameni ndakazoita Bhaimani kumapurisa pamamati Bhaimani wakanyepera dari saka hamugoni kuini eiita saka endesa munhu kumapurisa. Ndakasvika kumapurisa, mapurisa akati iyo hamungandoenda henyu kumapurisa asi munondodzokeswa ngekuti ngeyamambo. Mambo ndipo paanotohira ipapo. Saka Bhaimani unofanira kuripira mambo pane zvaakaita zvekunyepera mambo. Ndiwo mafambiro etakaita. Apeno kana ndizvo here zvandataura. Abhaimana mashoko aritora makakasa akapinda munzeve dzenyuwe. Wovesuwawo takati tichitosvika ipapo mvurisa wakatitambira zvakanaka. Obva kuti haro kwaBhaimani shuwa murimoni nyaya yake namata ndinoiziva. Bhaimani paripo wakuranganisa nyaya yako ndatoizwa ndafonerwa ndiye mupurisa mwana. Ngati zvisuwa kwamata zvawakaita kwamata ndinozviziva kuti wakabvisa mari kudai. Asi problem wazoita ndeyekuti wakasteta padiary book rekwa 2008 ndo pane nyaya yako uchiti ndo paakataurawo mashoko ataurawo nepolisa. Ichokwadi wakataura ipapo pakusteta kwawakaita Bhaimani apa inini handikuendesi kumasero asi yaya yako nachief saka ndauyawo kuno. Handi mazviona here kuti chief haana kutyore mutemo akaite zvipachii ichokwadi zvipamutemo maizoti chief andimbonyikidza ichokwadi handi mazviona. Saka tinotenda nekuti mapurisa akatora mutemo achidzosera mutemo kunofanira kunga uri chii. Saka munoti kudii? Ndisandaenda futi ndisandapindu hangu mvoni. Pane zvimwe zvandakatozotoona futi pamberi peutoko wachief Saurombi ndoda kuhutenda panyaya yangu newe pamata. Ndio pamata ini ndichadawo kuvasungisawo munomu. Kuvasungisa kwandinoita manje ndinoona ndichiti izvo ndoda zvokuti tifambe n'anga timutse mufi nenyaya yekuti vaidirambira paya ndakaoneka ndaita sekuti nini ndakavanyepera. Saka ndichauyawo munomu ndichitiwo toda kuti tipuwe n'anga timutse mwana wawo kuti paoneke kuti shuwa Bhaimani wanga asikanyepiwo haipo pekuipapo apa pekuti ndakakanganisira chief ndinobvuma pamberi paJehovha. Nyaya iko ndoungachida kusecha mwana wacho ndo takambotaura nazvo mudare pamusha ndonga ndisikavasungisa pakanaka aita unotozwa mbehome Bhaimani chief muzvako unokuiziya unokuibvuma ndira kustetawo nyaya yangu izvivhara ini nozimboti unondononga bhara ndinokuona isi bhara ondora ndakatofunga kuti undononga ndatsuiwa ndikadaro amapaune aBhaimani kumbira rwegero ndinotokumbira rwegero uchaite sitori pa inozorebesa pakakanganisika pakakanganisika sori chakamira ndakakanganisa pamberi paJehovha ndikumbira kuti mundiregerera ndiri mwana wenyu ndishuwa hapana chandakaona chakaipa pautongo hwenyu. Inyaya yekuti utori munhu panyika unombozvizamawo kuti amakakasi saka chokwadi chacho kana izvi zvawakataura zviri zvirikunyika chokwadi ndechekuti zvaona uripa aiwa
Andipapa ndakasimuka ndichitaura kuti ndakava pamari vakandichikisa. Mukuona waifanira kutopikisa Waunga kusimunya yekuti aunaoneka. aiwazve apa inini kupindiwa ukazvamurundi kwauri Ndiri kuti iwo kana uri kuadhinika kuti iwo wakanyepera mambo. Saka chokwadi ndechekuti wainyepa hauna uripa. kumanzira handichakakwanisi kupindiwa uripa. Wakaripa iwe. Kana wakaripa hauna unyepa. Saka ndandataurawo zvekuti ipapo ndofanira kuti ndiuye kuno kuti zviverifaiwe. Ndokuti kupindura kwangu kwandandisi. Akaripa handiwere kwenu. Mari? Akaripa handiwere. Ndini ndakanoti Ndikubvunza iwe wakaripa. ndakaita take over pana baba vangu. Wakaripa iwe. Ini ndakabvisa mari yakataurwa nedare mamungushi. Vakati pandiwa 278,000. Zveshuwa ndikaenda nayo kudare. Yekuti munhu wakafa. Ndizvo zvakanga zvasitekwa paiti baba vangu nepavaisunga. Zvakanyorwa. Pena pavanhu takatora pakadini zacho kwaipamhanje kuti mari yakabvisa yakazipeta. Inini zvandandichiona ka. Indaiona kuti kudai kwangu kuti inyaya inoita kuti zvamene kuti kukwana muisa kwacho zvakafambiswa sei. Ini ndaitokoro vanhu vanokokora vazhinji vanoko vakandiona. Akauraya pombo. Ona Gwaimani, panyaya yako uri kutaura nana Changamire, asi panodikana wanini. Pakudikana futi kuti uzobhadhare mari yekumutsa mufi uyu. Ndinoitsvaga. 300, 350. Ndinoitsvaga. Uri kuitsvaga. Ukandogara wandoise kuti uitotsire kumukuripa hazvisinyorei. Nyaya inoitika ndekuti ndinoona kuti makwesheni enyango kuzvipata akanaka. Asi zvaidiwa apa zvaida kuti ndokwamata vachikunyasa kugara pasi chaizvo. Handisiwo mwana mudoko zvandinoziva zvandakaita kungoti ndashayiwa sapoti. Kufamba ndiri one kudai kufira vari verudzi rwangu. Wakaurayiwa nemunina wangu. Muri angani munhu wenyu? 36. Saka sei uchiurayiwa? Nyaya inoitikepo ndeyekuti vamwe vangu vese hapana uri kupamba ipapo. Ini ndiri ndiro ndakatosara ndiri kupamba ipapo. Hausiwaurayiwa. Handisini kuti ndakaurayiwa. Saka ukamuvhara munhu iyena wakaurayiwa. Mari? Ukamuvhara kuti ndakamuripa asina kuripa wakazokakufaira. Unoona kuti ndiwe nebhilief yekuti zvandakaita kazvinokwanisa kuti zvindisapotera. Ndisaifanira sendakaona. Inini pane zvandakaita kana nemhiko yavakatarira. Hatina nyaya iyoyo nhasi iwe nyaya yako iyoyo kuti iwe wabaya nedhari iyoyo. Aka 2009 uchiti rine information iri current ya 2002. Akanyora information ya 2002. Asiti ndakaita Echiti information ndakangoinyora 3 days. 3 days after court. iyo nyako. So inini atototi inogona kuita criminal. Saka mapusa akati haiti wodzoka kuno. Ndoyaunokumbira kudzirero handizvo. Saka ubate nemhoso unobata ngamudzimbiri. Mama. Wakanyepa kwete kunyepera mambo. Wakanyepa under oath. Wakapika iwo. Kuti ndinotauri chokwadi. Right ipapo pembuzi. zvatopera mbudzimbiri pandara. Augwanana apate kuchataura kuti handina mari kana pandofamba nemari handina chinhu. Saka urududi. Nhasi handina Saka urududi. ndapata budget. Uya musi wa 15 nemari iriyo aidha mungani kuzimbirira kuti $8 musi wa 15 March. Mapaswa Alright. bhuku rake Unouya ubhadhara tombokuna. Iwo kana uchizoda nyaya yako yekuti mufunde unotsvaga mari yako dare rakasununguka wodaidza vanhu kuti ndowamata-mata wodaidza motsvaga munhu wenyu kana kuita namakakasewo zvisiri zvekukoti kuno mozouya neoutcome yacho yekuti chiita kudai koukomana totangira ipapo. Zvakanaka. Disgusting.